new parliament building in Mount Hamden. Right at the center of the proposed new capital city, new administrative city. A new parliament building. Building racho rakavakwa. It's an imposing structure. It reminds one of Great Zimbabwe. Great Zimbabwe. Payaiva ichiri itsva. This was this. Yes. Aiwa chivakwa. Pakaitwa basa. Iro bani ratiri kuona iro kuchavakwa capital city. Uyo mugwagwa wakatitasa uyu. Unoenda ku New Defense College. Ne Defense College uko. Aiwa tarisa uone. Mazimbabwe bedai. Mazimbabwe bedai. Ungwedzo. Kunge zviri pa Great Zimbabwe nai. Aiwa chakavakwa chivakwa ichi. Icho. Eka. Ndo zvivakwa zvatiri kuda munyika izvi. Ndo zvivakwa zvatiri kuda munyika izvi. Izvi. Halala Zimbabwe. Mazimbabwe. Nyika ichivakwa nevene vayo.